Mama makadi tiripo makadiwo zvenyu munhu waMwari. Mumauya ku1on1 here kana kuti muda ndikuprofite panapa? Ndanga ndauya hangu ku1on1 ndasingazivi kuti ndingasumudzwawo pakazara vanhu, saka chingondiprofita. Mauya nani? Ndauya naTete, hanzvadzi yemurume wangu. Lovely. Tete hanzvadzi yemurume uyai. Musasiye mabhegi enyu mobirwa. Rore maoko Tete, ngavaone uko. Tete vakangwari varore maoko vari kumhanyanga. Vaita kumhanyirira, kujambukira, kusuzumira. Tete makadi? Tiripe makadiwo munhu waMwari. Aiwa tinotenda. Ngatimurisei Tete venyika. Well, ku1on1 maamushire chii mama? Ndanga ndauyawo nenyaya yangu. Ndauya naTete ava kuti vaite witness panyaya yangu. Because murume ari kunditi ndakadana nasekuru, hanzvadzi yamai vake, akaona maprotector ari mumba. Saka ndauya naTete kuti vaite witness. Ndozvandandauyira ku1on1. Akaona timapepa tomaprotector? Hongu munhu waMwari. Saka ari kuti wakarara nasekura? Ndizvozvo. Makarara nawe? Kwete ba munhu waMwari. Kwete ba munhu waMwari. Handina kuita izvozvo. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys. Ndonzwa munhu achiti dhomu. Kuda kukuchidzira. Now, mistake yamaita ndeyekuti mauya naTete. Ndauya nawo kuti vaite sewitness nekuti ini zvinhu zvandina kuzviita. Tete muneiona sei nyaya? Dzinonetsa nyaya idzi. Mistake yamaita witness yenyu iri kusaidi kwemurume wenyu. Tete havasi kutokutendai zvamuchose. Vari kutofunga kuti makazviita. Asi inini nechokwadi changu handina kuzviita, ndosaka ndati ndauya navo kuti vazova witness mangwana. Ndakunzwai mama, asi chiteerai zvandakutaura. Munyika muno usafe wakada kubhilivhisa vanhu. Kana vanhu vachitoti wakazviita, even usina, havafe wakakutenda. Chero ukanzi wakaba iwe usina, ukatoendeswa kukoti ukatobuda uchinzi hauzi mbavha, vanototi wakatobhadhara maMagistrate. Kureva kuti munhu zvaatenda pekutanga kashoma kuti umuchinjise zvaari kufunga. Amen. Unganda kutichai something up. Saka nai mama uya ku1on1. Even ndikatotaura nemipano Tete vanotongoenda vachitaura vachiti vanga vakabhuka 1on1 saka pavakafona ndaandisipo. Handizivi kuti vakataura chii, because kana vanhu vachingofunga vanenge vachingofunga. Sometimes don't waste your time trying to prove to people. Vasiye vagare vaine side ravo iroro. And life goes on. Ndine rimwe gore rataigadzira chechi kuGlenview. Pane mumwe murume akasvika pana mudhara wangu inini akandibereka. Haana kuziva ndeu. Akasvikoti uyu Fred uyu tinonzwa kuti hazive vabereki vake. Ari kunzi akanhongwa mutoileti. Mudhara akaedza kuda kudhifenda akatoitiswa nharo. Asi varivo baba wangu. Saka munhu kana abata side rake anonetsa.
Bandinotenda Mwari nekuti kunoko tinogadzira chamvari chinobhilivhisa vanenge vasingatende. Can I give you the spiritual spectacles? Second Kings chapter 6 verse number 17. Elisha anoti Mwari ndinonamata muvhurei maziso aone. Saka nhasi ndinoda kunangana ava vari kunzi vakavata nasekuru. Ndoda kunangana natete. Nanchida kuzongopa ma spiritual spectacles pa all night musi wa 30. But regai ndizviite nhasi. Nditorocheya. Tete simudzai maoko. Mwari wangu baba wangu ndinonamata. Ndiye munogadzirisa nyaya dzevanhu. Kusvika riini vasina mhosva vachipomedzerwa. David anoti vanondivenga ndisina mhosva vazhinji kwazvo kupfuura vhudzi romusoro mangu. Asi nhasi uno chokwadi ngachionekwe. Amen. Tete garai pacheya. Motarisa kumberi uko kwakanyorwa uko. Ndichazokuudzai zvokuita, garai makatarisa ikoko. Kana zvaoma sondo paunoimba kuti ndiani wandingaudze zvose zvinondinetsa, ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba, ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba, kana ini ndichiuya ndinouya ndakaperevera, ndinouya ndichivimba kuti imi munobatsira, ndinouya ndichitenda kuti imi munobatsira, hakunazve mumwe munhu wandingachemera imi, hakunazve mumwe munhu wandingachemera imi. Ndiani wandingaudze, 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 ndotaurira imi Jehovha Mwari Samasimba, ndinoudza imi Jehovha Mwari Samasimba, makabatsira haka afa nenyota, makayamura haka ari musango naIshmaeri, makabatsira haka afa nenyota, makayamura haka ari musango naIshmaeri. Ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze. Rimwe zuva teta vauye, vanorara vasipo, rimwe zuva baba vauye, vanorara vasipo, rimwe zuva teta vauye, vanorara vasipo, rimwe zuva baba vauye, vanorara vasipo, vanorara vasipo vachifara nevamwe, vanorara vasipo vachifara nevamwe. Ndinorara ndiri ndega ndakagara hene, ndigorara ndiri ndega ndakagara hene. Ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze, ndiani wandingaudze. Kana zvaoma unotongoudza Jehovha. Simukaita ntete, mirai pasaidi nemurora pamamuri, bvisa cheya yangu,
panguva yandaimba kudai I was so emotional. Hakuna chinhu chakaoma sekunzi wakaita iwe usina chekutadza kupuruvha vanhu. Tete munhu waMwari. maona chokwadi? Ndaona hatuzive munhu waMwari, tumapepa utwa hatombotuzive. Tete pavanhu vese vanouya panapa ndakufarirai. Ndimi magona kudaira zvekupa vanhu ava nzara, vanoda nyaya zvekudaro. Chindivimbisai kuti muende kumba munoudza hanzvadzi yenyu zvamaona. Makoto angu pandaona apa hapana kana mhosva, tumapepa zvatomotuziva kana akachena 100% makoto angu pane zvandaona. 100%. I love it. Mama hanzi makachena. Notenda munhu waMwari, asi ndanga ndichida kuti ndionewo zvaona tete. Nona zvandaita apa kuti Mwari anditendera kuti ndiite sei? Kuti nyaya isabve nekwamuri muchiti maona. Ataura ega pachena akati 100%. Chenda kumba munonyatsoudzwa zvaonekwa. Nekuti izvozvo ndo zvine nyaya. Ina hazisi kuzvida. Nekuti rangu basa ranga riri kungochenesa ava chete vauya na witness. Pati inoteerayo aiwa handinoda kuiita. Iyo ndingatozoiita kana vakazouya pa all night, but kana vasina kuuya zvinorova zvakadaro nokuti pati iyoyo ndo ine yese. Waita kahati break nenyaya dzevanhu, kuda kunzwa nyaya dzevanhu. Amunyare uraima sizondione ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Night, Pungwe na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday 30 August 2024 kubva nengwa dza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Muudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.